Nzvimbo ino tinova nechivanhu chedu kuti tisvike munzvimbo iyi yatiri kuda kuti tisvike muonewo mutorewo mapikicha munzvimbo iyi ndeyamambo Mutota Nyatsimba dande mutande, zvinoreva kuti ndiye akapambira nzvimbo yese nemhuri yake iye Mutota Nyatsimba. Ini ndiri dunzi raiye Mutota munzvimbo ino, kuti ndinobata wese mweni anouya kuzoda kuongorora nzvimbo ino yemasvingo muno. Tine miuyu irimo togozoita iwo masvingo yamuri kuda kuti munoona zvirimo mavakirwa ukaitwa atikufika zvishoma nezvishoma kuva nokusanganisa kwatakuitawo novadiki nevamwe vanoita makwikwi yekuti ndisi tinofanirwa kunge tichibata. Saka zvinhu zviri kutidzorera mumashure munzvimbo ino, asi muutunzi hwangu hwandiri kumakombwe ese vanoziva kuti Jevi Mbamuchena ndiye mumiriri wenzvimbo ipi ino yaMutota. Kuva mukubata kumatunzi ndakava kupinda nemuyeni wese wauya anotsvaga kwatindiri inini kuti tingaonewo aDevi Mbamuchena, ndotorwa seavo vandakambofamba navo ndouya sezvandaita panapa. Tine tsika dzedu dzechivanhu. Ndinoita mutsumudzo wokubva uko kuti ndiuye pano. Ndauya panapa ndichaita kuti ndikutaurirei kuti tinogara pasi apa. Tagara pasi ndouchira. Ndapedza kuuchira ndepatinozokutsumudzai tosumuka toenda kunosvika apo patichaenda. Ndo pandinokutaurirai kuti muve munokanda zvipo patebhuri iri pamuuyu watichaenda. Zvipo zvinokandwa mumwe nemumwe ipapo. Ndo zvinozoita kuti tikabva apa totenderera futi tonosvika kumasvingo uko. Toona zvakare masvingo tenderera todzoka. Muchida zvakare tapedzapo tinodai kune mumwe muti zvakare uri zasi uko, tinosvika futi une bako rinopindwa pasi apa. Wapinda pasi riri dzimu raiye Mutota auya apotera anopinda pasi onoburitsa zvipo zvake, mbatya dzake dzinenge dziri mumuuyu munzvimbo yake inoreva kuti ndiyo bedroom yake kana kuti kicheni yake. Kicheni ndeiyi panapa, ndo ine hari dzirimo mukati dzaishandiswa vari mumasvingo umu. Kuti muchida kuti takapedza apa tozoenda uko mune takaona kuti tinopinda apa wozvinoratidza kubako riri apo wodzoka wouya pasi apo wozobuda zvake panze wakuita zvake. Ndo ngano dzake dziri kuona kusvika mavapedza maitiro enyu. Zvipo zvandareva zviye zvinokandwa apa. Chandoreva kuti vana vamwe vakungoita zvinhu saka moona bako raakuvhara. Mhuri yamanji yatabereka haichanzwa kwakungonzi hazvina basa izvo, hazvina basa izvo, zvakapera kare izvo. Saka apa ndo panokandwa zvipo zvandareva zviye. Hano chido chokuona kuti ndinodawo kuona hari dziri pakukanda kwamunenge maita. Munenge makuuya hwani handiti ka? Vana vanopotera zvese vanenge vangokanda mavhu vabvunzi vanomora nhunzi dziri papo pasaiti apo. Vana kushinha kwavanenge vachiita kupinda muno muzvipirizi nokunhonga vanenzi mauyu.
kuva nekuti inzvimbo yaigarwa nevakuru vanasekuru iva vana Mutota mune ino nzvimbo. Vaiti kana vakuda kusumuka vachienda patrol yavaienda, vaifamba vabva panapa. Ndo yaiva imba yamunoona haridzo dzirumo ndedzaiva dzichitora mvura vana mai vachiuya vachibika zvokudya. Tisatenderera saizvozvi muchaona mabwe mamwe akagudzinuka gudzinuka. Ndo zvaiva zvitura zve zvatoita hozi dzedu dziedzi zvirimo kukona kwatichatenderera nako. Zvaiva ndo maibva chikafu chese tichienda kana vaidzoka kwavaienda. Wapa Mutota pakubva kwaakaita uko guruswa achiuya kuzosvika kuti vaende kumunyumurungwa inonzi sauti. Munyumurungwa uku Vanyakatonje anana nebedza namatope vakabatana nana madzomba iri mhuri yani yaMutota vachienda kunotsvaga sauti uku. Ndo pakazoita Mutota sezvamakaita kudai, muri kuuya inini ndiri pamberi sezvandiri kuita izvi. Tichienda kuti handeiso atiite izvo vari kuuya mbomirai izvi ngatichovhei. Vakanga vati inini kana ndakuenda ndinoona mbire kuti mbire iyo momira monditaurira kuti taakunosvika mbire manje paiva nokutsudzana kuti varegerei vachovhe. Saka vakakwanisa kuramba vachiuya ndokuzonzi sekuru tasvika, maona uko mbire iyo tatosvika. Ndopavakadibvuka musana ndobva vangoti mbwaka nokuti vaona mbire vasati vazvigadzira mwiri wavo kubata makoma yatinoreva yayo. Saka ndokukuvara kwavakaita pamusoro apo vachienda kumunyumurungwa kunotsvaga sauti rokuita munyumurungwa anonzi maserenze yanosukiwa nana amai ava vachisurudza. Ndokufa kwaakaita ari apo ndokuzosvedzewa vana vake ndo vakauya kuzotora miti iyi yamunonzwa kuti mubvumira kana kuti mutuva, neiyo mirere michena iyo nemuyu iyi ndo yakadzikwa pamusoro pamunonzwa kuti tuitisere. Ndiro guva remafiro yaakaita ndokunocherera sezvakaita ichi kucherera so kuti tisazopashaya. Ndo pamunonzwa kuti tuitisere. Iguva ndo pakaigiwa homwe yaMutota pamusoro apa. Ukada kuti muende panotoda sezimauya 10 yakakwana tobuda takadai tonosvika ikoko tozodzoka taakuuya. Vati pano mufambo umu vamwe sezvi tiine mota kudai tinoenda nokuku tosvika paiye homwe yacho tombotaura mastori atinotaura tozobvumirwa sezvabvunzwa ava kuti sei kare taimbopirwa bute rokufemba. Ndinopirwa inini bute riyero toya tese tofemba bute iroro tezedzika kuuya paguva racho raMutota apa. Taakuzosvika sezvi maakuongorora zviripo. Iguva rinedzi tuitisei vaida kubvisa ndo vakagudumura matombo esaka zvobva kudai. Ndivana unakabvisa? Handina kumboziva, ndakatoita sokuuya kwandaita nemi ndozoona pakadai. Wasanga changa chiri pamusoro? Changa chakangovakiwa chakadai chakaita rezvichena. Saka hurumende iri kupotawo here ichikupaiwo tumasense tokuchengetedza nzvimbo ineyi? Hapana, vaimboti tichakupai nazvino hazvisati. Vakati tichaisa fenzi yemiziyomu kuti tisegedzi tobvota tichikhiya. Akugara nemakiti kuti semawira amaita totokimira kuti tipinde muno.